Mugore ra 22 pane nyaya yakabuda mapepanhau yevana veZimbabwe madzimai ari kuenda kuOman uko anenge achienda kunoshanda semamaids asi vachinge vasvika ikoko vanozongobatwa senhapwa. Nhasi taunza vahanzvadzi Fungai Manyara kustudio kuti vambotipa nyaya iyoyo kuti kana munhu achinge achienda kuOman zvii zvinoitika kuti azoenda ikoko, unonyengedzwa sei, zvii zvaunopiwa, unopromiswa chii kuti unoshanda ikoko. Asi ivo zvakare pavakadzoka vakanga vane dambudziko reappendix, asi chanyanya kunetsa ndechekuti havana mari yekuti vanotariswa nana chiremba. Saka vati regai ndiuyewo ndisikukumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa, mhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo rubatsiro kuti ndinobatsirwa. Uyewo zvakare vane zvimwe zvikumbiro zvakawanda zvavanoda kuti vazivise mhuri yeZimbabwe kuti muvabatsiri. Zita ndinonzi Robert Tafumane, ndinokutendai nekusubscribe nekufollowa nekulike Sly Media. Izvi zvinoitira kuti every time patinenge tave pamhepo munobva matumirwa notification yekuti pave neprogram yakubuda paSly Media. Apa hamusaririre pazvirongwa izvozvi. Vahanzvadzi Fungai Manyara, makadini? Tiripo makadiwe. Ndinotenda vahanzvadzi. Hanzi kwanga kuri sei kuOman? kuOman kwakaoma. Kwakaoma. Kutaurirwa unyimo. Sure. Handitika. Kwakaoma. Tikonzero vahanzvadzi chakati kuti mufunge kuti regai ndinogona kunze kwenyika kudiaspora. Chii? Chakaitwa kuti ndiendewo kunoshanda kuOman inhau yekuti kunoku kusina mabasa zvaunongosangana nazvo zvakawanda ndezvinoda mari. Zvandafunga kuti regai ndiende kunoshandawo sezviri kuitawo vamwe. Ende munhu akatiendesa ikoko ndiJacqueline naTendai Muswe ndo vakandiendesa. And ndisati ndasumuka munomu Jacqueline akatotanga nekutondishandisa kudhara mumba make. Okay, makasangana sei nevanhu ava Jacqueline naTendai? Ndakasangana naTendai ndo wandaiziva. Okay. Tendai uyu ndakangosangana zvezve kungoti kumaraini but akazonditransfer kuna Jacqueline. Anditi asi zvavanenge vachiita zviri zvimwe chete. Zvakanziwo kuti tizive kuti unogona basa uya kumba kwangu uite saka masangana naTendai mabona Tendai ini zvinhu zvangu zvakamira so saka but ndogona kukubatsirawo kutsvaka basa. Tendai ndo matauriro akaitawo. Zvakandiendawo naJacqueline. And kana wabva kuna Jacqueline then ndiye achakuendesa kuairport. Inini pamwe ndogona kundikana but Jacqueline ndiye ane motikari anokwanisa kukuendesa. Ndakatanga mushandira mumba make. Maenda kuna Jacqueline maurirana kuti saka vakatora zvamakaurirana ndezvipi chakazoita kuti muzonoshanda kumba kwake muine tarisiro kuenda kuOman? Takawirirana kuti iwo ndoda kuona mashandiro ako kuitira kuti ndisazonetsika nevanhu vari kuOman nechinyatsikano yangu nebasa. Okay. Inini kuda basa ndakabva ndaenda kumba kwake. Ndaenda kumba kwake bva zvanzi kwesha madziro. Ndakakwesha madziro imba yese. Ndikupiwo? Kuchitungwiza. Ndo kumba kwaigara. Ndobva ndaita zvaida zvikanzi zvani ufanira kutibikira. Ndakati harisiriro basa rangu, ingwani mune musikana webasa abva atondigumburira. Zvikanzi zvauri kuita izvozvo zviri kuratidza kuti haugone basa. Handiti ndakati madzira yanga ane tsvina and zvasingaiti mumba munomu. Umwe maundiitisa interview yekucleana mumba menyu panze pekuti mungonzwa nevanhu vari kuOman kuti ndiri kugona here kana kuti handisi kugona. Ndakatobva ipapo munongozivawo kubva umakiseni kusvika na3 uchiita basa iro rinenge rakutokurwadza. Pandati ini ndakudzokera kumba kana nguva yakwana yokuti ndiite sei ndichienda munondidaidza ndopandakabva ndadzokera kumba. Ndofunga ndakangogara 2 days zvikanzi Fungai vhisa raita sei rabuda. Akakubhadhara here ipapo? Haana kubhadhara. Vazvanzi vhisa raita sei? Hanzi Jacqueline? Jacqueline anzani senemi yacho ndakaitanga. Anonzi Jacqueline. Vazvanzi zvanifanira chigadzirira uya nebhegi rako kubasa kwangu aizviita anosenza kureserve bank mukadzi uyu. Ndobva ndaenda kubasa kwake zvikanzi tobva taenda tese kumba. Ndabva ndaenda kumba mangwana achona zvanzi utokurumidza kuita sei kuita zvinhu zvako nekuti uri kuenda kuairport.
ndakati alright. Pandaita zvinhu zvangu pandapedza patatodzokera kubasa kwake aita anokumbira then toenda kupi kuairport by 11 ndatatokupi kuairport. Alright. Anzi maiti aizvitano zvenda kureserve. Saka pamakabva kukumba kwenyu mimi makasangana naye kupi paichi kubasa kwangu? Kubasa kwake iko kureserve bank iko. But chaindinetsa nekuti ndaipinda mukati. Pane imwe restaurant iri pa opposite ne reserve bank. Then ndo paindowanira ipapo. Then zvadaro akandiperekedza. Saka maisi kufona moti ndasvika obati mira ndiri kuya ipapo. Obauya kuita kunge munhu ari kubva pareserve bank. Aitouya ne-t-shirt yake yanzi reserve bank. Pamwe akaipiwa zvakatamba paroad show. Zvadaro ndobva pfungwa yangu ndakabva ndafonera shamwari yangu yanzi Poshia Sandras. Musikana uyu ndakamunza ndauya zvangu ndikuenda kuairport. Poshia ndiri kutya, hana yangu iri kurova. Zvakanzi usatye pamwe ndochi mukana wawatowana, but ndakati ndiri kutya Poshia. Mamanzi kuOman munotambira mari? KuOman ndakanzi 600 per month. Mukati iyo? Ndakati iyo ndakaitoka na 6 months ndobva ndati ndakuda kudzokera because kune zvaitika kumusha havaniberwe zvokudaro vanhu vavo. Ndakakwira ndege vandati Poshia ndakuenda but teerera mashoko angu ndiri kutya. Ndakakwira ndege ndabva ndasvika muEthiopia. Ndasvika muEthiopia muya ndobva ndatora imwe flight. Ndaita kunge ndiri kuziva kwandiri kuenda. Ndatora Oman flight vandaenda. Ndasvika kuOman kwekwe vandatoona kuti aya maAfricans aya ndokuri kuendwa kunoita sekunotarisirwa mapepasi edu kuti akakwana here. Then ndakaita saizvozvo kunchingoteerawo kuri kuendwa nevamwe. Then ndobva vatasa mapepasi zvese zvecovid zvese bva zvino zvakakwana. Mukubuda zvese zvangaitirwa naJakwelini zvese zvabva zvakwana. Ndobva ndakubuda ndanotasa bhegi rangu kwarinosvikira ndatora bhegi rangu pandakuita kunge ndakubuda pandaona mumwe muaramba ari kutondimhanyira achipfunjai come here. Amunoti Fungai. Ndobva ndamira ndanzi come here. Ndobva ndaendako ndobva ndatotanga kuti utaura naye. Zvakanzi Fungai basa uri kuenda kubasa hausi kusvikira kumba kwangu ndikuti kuendesa kubasa, but chiri kundinetsa ndechekuti why ana Jacqueline takavatumira mari dzese iwewe akukuudza kuti unofanira kuvabhadhara futi 120 yekukutsvagira basa. Fungai azviiti. Mari yauri kutambira iwewe pabasa pako mari yefamily yako, haisi mari yaJacqueline kana kuti tendai. Vandati alright, but Jacqueline akanditi ndakashanda 1 month ndobva ndamutumira ndokupa iwewe omutumira mari yacho. Vanzi azviiti, chengeta mari yako utumire family yako. Ndikati it's okay. Zvikanzi endi ndokumba kwandiri kukuendesa if small family because kungori namai nababa ndanaguko vatoita sei vatokura and ndo vanhu 2 vaunoshandira chete. Ndikati alright, but andina kufara, hana yangu yairova. Vatakwira taxi kure kwatikaenda kwachona vatanosvika pamba paipai zvikanzi usatomboita mistake hako yekuita zvokuti utumira naJacqueline mari. Akandiudza kakatowanda muArabhu. Andiudza sekudaro ndasvika kubasa kuya ndatotambirwa zvakanaka. Aiwa ndatonzi ndirare imborara ndava 1 hour. Ndakati zvakanaka ndatombonzi imborara. Ava vanenge vari nani ava. Ndongonzwawo hangu kuti vanhu ava vane utsinye but vanenge vari nani. Ndarara paipe ndakamutswa ndine hope. 1 hour yange isati yakwana mwana wangu musikana ngauye because mbeya ava havazivi English vanotaura Arabhu. Ndobva ndataura nemwana wachona zvikanzi Fungai panapa togara tiri as a family. Wauya kuzoshandira amai vangu nababa vangu nehanzvadzi dzangu tiri as a family, but family yachona yakakura. Ndaishanda 4 madouble story. Ndakapedza kuna mbuya nagogo ndakabika zvese ndoenda pamwe ndofunga ndaigona kuti ndapedza basa rangu kuma 12:01 dzeusiku because vanobika kasingaperi.
inini chikafu ichi ndandinogona kuchibika because maspice avanoda akawandisa. Ndobva ndati inini handinambokomplaina ndinoita sei, ndakaramba ndakanyarara ndichingoita zvavaita sei zvavataura. Ndobva ndofunga ndakaita 3 months. Waidyewo ipapo ngati kumazuva ekutanga wapedza kutaura nemwana wavo akuexplainera kuti zvakamira so. But uyu handitanga ngokuti unoshandira a small family, uyu muArab mukadzi akakutambira kuairport. Wasvikawo kumwana akutanga kuexplain. Hauna kubvunza here kuti ko ndakabva ndamuisira message. Wanga kupa phone number? Nane phone number yake ndamuisira message ndichimubvunza kuti why iwe wakanditi small family but ndakushanda as a family. Handiti zvikanzi zvoni why Fungai ndikwanise kuya ikoko ita zvinenge zvataurwa akutondipindukira futi. Ndobva ndangoita zvaita sei ma-first days ndairamba. Handiti ndangatidzokere pachikafu chavaibika ndaingodya zvavanenge vabika, but tea yavo inini ndandisingamwe ndandisingaikwanisi. Ndaingoisawo mukaka nechingwa chavo ichocho ndodya. Masikati takutogadzira lunch, rice ndo chikafu chachiri ichi, chikafu cheikoko. Saka rice riya yavaiti vakatopakura zvinenge zvasara kwavari chikafu chese vaisa mabhonzi avasvipira imomo munhingiri mupoto imomo zvese vobva vaisa munhingiri ndo chazodya isusu. Kana ari matishu avapukutisa vanongosanganisa voisa mupoto voisa pastove zvonzi ndo chikafu chenyu. Asvika manheru zvonzi dzisira shaichi nengire chikafu mukomana wemombe ndomudzisira zvonzi wadya here ndoti inini handikwanisi kudya izvi. Zvanzi chisarudza zvaunoda kudya mufiriji. Inini manje nokusema ndandisingakwanisi kudya chinhu chasara kana kuti chabatwa nemaoko avo. Ndobva ndati vanangoita zvandokwanisa pandadya, but kudya kwacho munongozivawo semunhu ari kusema. Ndakasiya zvakadai ndakadzisira uye akaenda kunodya. Nyangwe ndakaenda kunoti ndakuendawo kunogeza. Vanoya chigogodza unge ameno zvimwe zvinhu zvandaita. Zvenza wakutoenda kunogeza usati wapedza basa sei. Ndobva mamuri vangani vashandi pamba ipapo? Ndandiri ndega papa nemumwe mwana wavo mukomana aishandirwa newekubangladesh. But aita seiwo agarawo akuziva zvinodiwa chi pamba ipapo. Ndakagara ndofunga mwedzi kureva kuti chikafu kana vabika chikafu vakapakura chavo handiti chinotodi endi. Saka inini ndakakanganwa kuidhisha chimasipunu zvavanoda. Ndobva ndadzokera bheki ndakatosikuona mbuya vari bhizi kufurira madziwo muchikafu chavo. Ndobva handina kutaura handina kuita sei ndakangonaendesa chikafu chavo. Chikafu changu chindiri ndechangu ndakangochitora bva ndachisanganisa pai mupoto bva ndangoisa plate yangu bva ndatoenda kupi kubedroom kwangu. Ndati Mwari kana muri imi makandiunza kunoku chindibvisai ndaraiti nangu kunoku handichadi. First month wamwedzi wechi3 kureva kuti vaitoisa zvakasiyana siyana pese apa ndandisingadi ndisingaona. Pandagara pamba mwedzi wekutanga newechipiri wakapiwa salary? Ndakaitopiwa salary yangu but aisiri yatakataurirana kuZimbabwe. Wanga wapiwa mari iyo? 80 riyo 200 US dollar. From 600 to 200? Ndaingotambira ndobvunza Jakwe kuti why maiti 600 but ezvinezvi ndapiwa 200. Ranzi Fungai unonetsa kunyanya kucomplain. Ndikati it's okay kana chinyanya kucomplain Mwari vachadhila newe inandisiri ndodhila newe. Ndobva ndamusiya akadaro. Pandaenda una Tendai akazosungwa muna February muna March andinyazoziva akasungwa Tendai nemumwe waakaitisa rafu ubva angosungwa. Ndagara paya ndati inini hangu handichade nezvekunoku. Tikabika sapa the same. Sapa yavo havatoikoshesi than lunch. Manheru vanenge vangonhonga vakudya. Kurara kwacho havarari vanhu vaivai. Inini ndinorara kana kuma12 kana kuma1 handiti na5 ndakutonzi muka waende kubasa. Ndotomuka ndotoenda kubasa.
saka mwedzi wechi3 ndo pandakabva ndangunzwa pasaidi pangu apa kurwadza. Pamwe ndaitongomira ndikati pamwe ndanyanya kukotama but ndaishandisa bhumi. Ndapedza kutsvaira ndapinda mumba. Ndichingopinda mumba kune mwana wavo musikana wake webasa akandiona ndichitukanya ningirikini flower. Ndo pandakabva ndadonha kudaro then zvikanzi Fungai chi ndakangoramba ndakangobata padumbu because ndaidhonzwa guvhu nepasaidi apa handiti ndobva ndakutokambaira kuenda kupi kubedroom. Ndobva musikana yakabva amhanya nodedza mbuya vaivai zvikanzi Fungai ari kuita sei, ari kurwara kunouyai. Ndopa mbuya vaivai bva vandibvunza nandizive language yavo vandaudza musikana uyu muningirikeni mushandi wemwana wavo ndozvandiri kunzwa. Vafonerawo amai vake toti aniko amai ava vakafonera mwana wavo musikana. Ndopa vakabva vanzi hanzvadzi yangu iri kuuya kuzomutora aende kuhospital. Ndasvika kuhospital azouya kuma4 apa the whole day handina chandadya. Zvikanzi kana asinaita basa pano hana chikafu chaanowana ndambu yavo. Ndobva ndaramba hangu ndakadi vandatoenda kunogeza. Ndichingosvika mbuya vaivai vati Fungai wake up, wakatorara zvako. Ndobva ndaningirikena ndamuka vandichinja uende kuhospital. Pandakatoona ivo manje vapfeka abhaya yavo yeblack ndobva ndati finish mbuya ava kutoenda neni. Ndobva taenda kuhospital pandanotsanangurira zvandaita sezvandiri kunzwa then bva vanditarisa vanenge vachitoona kuti ndezvishuwa here. Zvikanzi awaita appendix. Zvawaita appendix inofanira kuoparetwa saka ufanira kuenda kuoperation. Ndikati no, ina handisi kuda zvekuoperatirwa kuno, ndoda kudzokera kunyika kwangu ndinooperetirwa ikoko. Bva zvanzi chienda mune imwe another room unobayiwa. Ndopandakabva ndanobayiwa ma-injection 2. Mbuya vaivai vakabhadhara mari iyoyo. Inini bva ndaita sei zvangu tadzokera tese nambuya vaivai. Ndichisvika kumba ndopa ndaita kunge ndiri kubleedha kunge munhu aenda period nyambisirwa imvura yanga yakutobuda. Ndopa ndakabva ndavaudza kuti ndozvandiri kuita. Vanzi pamwe mushonga wamauya vakandipa mushonga wainhuwa zvekuti ndambuya tisati aenda kwadokta. Mushonga iwoyo ndakatonzwa kunhuwa kwa ndikati I think inenge poison iyi. Vaikupa vachiti ndewei pavaka? Vainditi ndewe mudumbu, unobatsira mudumbu. Ndopa ndatanga kuita kuburitsa mvura iyeyi. Pandatogara zvangu zvikanzi Fungai ukufanira kudzokera kuoffice. Wadzokera kuoffice then isusu hatisisina newe, tatopedza newe. Office kwaagent akanditora. Ndopa ndakabva ndaenda kwaagent kwe zvikanzi rongedza zvinhu zvako zvese, hembe dzese tora zvako. Pandadzirongedza pandatoenda ndasvika kwe kunenge kuna agent. Mbuya vaivai 2 minutes vanozviti vanorwara nemakumbo but mhanyira yavakaita ndakashaya kuti zviri kumbofamba sei. Vakamhanya kusvika upstairs ku3rd floor. Ine ndichiteera nemabweka angu. Ndibva ndatombomira ndiri mumotikari. Agent webva auya nyambisirwa apipiwa information isiriyo. Fungai akasingaiti basa, ari kunyepera kurwara. Ezvinezvi anongodya achienda kunorara. Pamba izvinezvi pane tsvina but taimupa mari yepeni. Pandatanga bva vaenda zvikanzi agent tipe mari yedu yatakatenga Fungai. Tikuda 4,000 US yatakatengani Fungai. Kana isina kubuda mari iyoyo ndiri kukusungisa kureva agent. Ndabva ndadzokera kupi kuningirikeni. Ndabva ndaenda kuupstairs kwe ndichitotadza kana kusumudza bhegi chairo. Ndobva ndasvika kwe akutotanga kundituka. Handina kumupindura, ndaingoramba ndakangomutarisa. Ndobva zvanzi wai usiri kupindura. Ndobva ndaramba ndakanyarara. Vandazoti wapedzere vandatanga kuexplaina zvandinokwanisa. Zvikanzi handisi kubhilivha because ambuya ava mawira avaita vatouya vachiti iwewe hauna chaunoita pamba pavo. Ndikati alright, inini kana ndandisingashandi vaindipirei pei.
basina kucomplain first month, second month, third month, fourth yanya month 4 ndobva ndaningirikena pandatakutanga kuwirirana mbichana but hanzvadzi yangu ndakabva ndavaudza kuno kuZimbabwe ndakati kunoku ndakuna agent andiziya zvichaitika mandavaudza zvese zviri kuitika zvikanzi fungai kuti zviite zviri izi tora vhidhiyo mauri imomo wonditumira ndakatora vhidhiyo ndobva ndamutumira rineri nderechifuwo ndisina kudya ndikuita kudedera nenzara ndina chinacho ndikukumbira mundibatsirirewo ndasiyiwa panapa mbuya vandaishandira ndandiri supose yekuitwa operation yeappendix 3 days ndatona almost 3 days ndakarara kwakunditi zvinadzanga singaite basa. Please help me. Ndakakirwa munomu ndoda kuenda kumba ndina kana chandinacho kana mari chehandina mwedzi wese wakutopera ndisina kana mbopuwa kana senti zvese maparticulars angu ese vakatora. Please ndibatsirirewo. Please help me. Agent wacho nabuda panze ndanonanika hembe ndirapatendi ndane nzara imwe isakaiti apa operation yangu imwe yacho nayakatozvimba zvekuzvimba zvezvo ambuya vanonyepa singaiti kunyepa zvakawanda panapa zvinezvi agent ari kunditi iwo ndori wrong. Please help me. Izvi ndiri pateiti vedu ndidzukirewo dzidzi ndaremerwa. Ndibatsireiwo. Zvinhu zvangu izvi ndatota zvinhu zvangu zvese but mapasipoti maID zvese ndinopiwa vachengeta zvinhu zvangu zvese. Ndatooneka almost nguva yakatoreba 3-4 days handisi kumbonwa namatablets. Kana chikafu chaicho nazi amutumira bvaisa kune shamwari yake inosenza kuZPC. Handina kuziva kuti ndo first and last kutotaura nehanzvadzi yangu. Ndofunga ndakamutumira sanhasi mangwana acho ndakatoswera ndichiudza vanhu kuti ndo zviripo. Handiti vanhu vamwe vachitofona ndazofonerwa na vanhu sort of mugrupu nevanhu vekumba. Ndobva zvanzi zvoni nani nehanzvadzi yangu zvawatoita izvozvo zviri right. Kana paine chinenge chaitika taura nguva iripo. Ndamuudza kudaro vandazofonerwa nevanhu vekupi vekupolice station zvikanzi Sara ari kupi vandati Sara hapo aenda kuairport. Sara ndiye agent. Zvikanzi tikukumbira kuti iwewe naSara muye kunokupi kupolice station. Handatoziva kuti inini ndini ndichitongopiwa mhosva because hapana pavangazosungirira vanhu vavo. Ndataura zvese kuti ezvinezvi ndane day rate 5 ndisingadyi ndogara ndakavharirwa papafoni kupolisi. Sara angazodzoka ndobvaumudza even pavhidhiyo ndakataura kuti day 5 ndisina kudya ndisina kana ndaingovharirwa apa munenge muchipisa zvisingaiti. Ndaitopesera ndakufezuka kana kutadza kufema chaiko because kunopisa. Manhero the same ndairarama window akatovhurika but madoors vanokiya vakakiya door iri mandira nditi vokiya rekunze otobuda otoenda kuairport. Ndaitongorarama nemvura yandinenge ndinayo mubhegi apa inenge yakutopisa kuita tea. Ndobva ndasara uya vataura nemapurisa zvese iwewe Fungai wafonera vanhu vekuembasi yekwenyu ezvinezvi kungonyepa vakundinyepera manje. Ranzi oraiti chimboendai muzodzoka. Ranga raday 6. Inini ndichibva kunhingirika kupolice station handambotera agent ndakabva ndananga straight pamashops because tatiri padhuze nepamashops. Pandanonga zvandiri kuda because ndanga ndafa nenzara.
ndobva ndaita ndatenga chikafu changu nemvura yangu vandamutevera ava kuti andituka hazvichaita because nyaya yakude yakuzikanwa. Amakuseni iwayo ndofunga day 7 ndopa akazondibikira tea makuseni tea ine mabanzi paandipa ndobva ndangosipa kudai kunzoti mune shuga yakawanda kusipa kwandakaita ikoko ndakabva ndatena black mukanwa vandatora tea yaya vandaenda kunorasa ndobva ndatora chingwa vandaisa mubini vandasuka maplates vandaisa uko iye bva zvanzi Fungai ndakumbobuda vakiya madozi ake vandasara ndiri imomo. Saka vatadzokera futi akadzoka vatazoenda tese futi kupolice station. Kupolice station kwekwe vaandiudza kuti zvikanzi ndipe foni yako vandaramba nefoni yangu randipe foni yako mapurisa manje akundityitidzira manje nobva ndatora foni vandaisa mburugwa ndaisa mburugwa mapurisa aya kuti anditekeredza achakwanisi vaida kutora information yese iri mufoni mangu vaone kuti chii chandiri kuronga because agent angatoudzwa nemamwe maZimbabweans kuti nyaya yemusikana makavharira kupi kunigirikini kuofisi yatozara paFacebook kunyika kwedu. Saka dai muri vamwe vanhu mamusunungura Sara uya akabva aita sezvikanzi Fungai unofanira kundipa mari yauinayo yese ndiende kunobhuka tiketi then nokuti pane holiday pakati patizokwanisa kutenga tiketi because rinenge rakudhura. Ndakaverenga mari yese inenge ndinayo hana yangu bva yanditi ndisamupe yese ndobva ndamupa mari iyoyo yaisvika kuma$800 mari yandaichengeta ndobva ndamupa vandasara neimwe mari ndikati kana pakawana chinonenge yachaitika ndakasara ne$200 US I think 80 real ndobva aenda hana kudzoka abadzoka mangwanani chomakuseni tandofunga takangogara 3 days ndichingogara ndichifona kuna mama ndakavafonera ndakati mama inini ndakavharirwa ndakungoda munamato wenyu handina chimwe chinhu chandinokwanisa kuti mundiitire asi ndakungoda munamato wenyu ndikwanise kudzoka because ndozviziva kuti ndanga ndichida kukubatsirai ezvinezvi muri kurwara henyu but musazvipe stress yakawanda ndiri kudzoka ezvinezvi government yakuita seyakuziva ndobva ndafona kune mumwe mukadzi wegovernment vari kufanira kuuya kuOman ndobva ndavabvunza kuti saka muchauya here zvanzi tiri kunyimwa visa tiri kuda kuuya vanga vakomunicata newe vapiwa namba yako kuno andandinayo ndakaitora mugroup then vanaenda omamani group ndakava ndatiza kwese pese pandaitoenda unofona ndaitiza because line rangu remuOman ranga rablokwa nandisisina communication vanhu vanga vakutonditsvaga kuti pamwe ndakaurayiwa vandamhanya vandatanga kuudza mama kuti mama ndiri mupenyu but chingoninamatire nditi sei ndidzo pafoni chaipoko zvinodhura but ndikati mari haina basa rege nditungo wafonana ndivaudzi mama wangu ndaigara ndichitaura navo kuti ndomamirira zvakaita vandaudza futi mama vekugovernment vachauya zvikanzi tiri kuda kuuya but government yeikoko haisi kuda kutipa visa ndobva ndadzokera uko ndaingonosvika ndichichema ndoti saka ndichadzokera here kumba ndikangovharirwa so ndichasvika kupi apasara aingoya oto dzimwe nguva aiuya akamudhura zvonzi Fungai mapotendi vaenda kumashops unotenga zvokubika pamoto apa stofu ndiyo igasi rinogara ririmo ndopa ndakatanga kunotsvaga mapotatoes ndombobikawo nechingwa but ndaidya zvezvo zvokungoti ndisanyanya kuvhizuka ndofunga ndakamamunani muna July nokuti ndakapedza mwedzi wese ndiri paofisi ndobva muna July ndobva anditi Fungai iwewe wakuita sei ndakukutsvagira rimwe basa uende kuna another job pane kuti uswera wakarara uswere uchingochema ndikuziva kuti uri kuchema vandati ndidzorere mari yangu nokuti ndakakupa mari yangu kuti unotenga tiketi yezvinezvo wakunditi ndipe mari yangu
zvikanzi zvoni nengiri kuni mari yako ndichatonotora ndikandikuzviziva kuti wakadya mari yangu ndipe mari yangu wakasandipa mari yangu uchazviona ndozvandakamuudza but apa manje ndanda kutaura neshona iyanga kutozvinzwa kuti Fungai yaita sei akatotsama pakauya murume wachona anga akato murweriwo zvakewo Fungai vakundibuditsira mamakeup kuti nditenge vatore mari yeye ndakavapa iyaya ndakati inini handisi kuita izvozvo ndati ndipei mari yangu 1 panondiswera nenzara 2 munitorera mari yangu hamurare baba yangu ndikuda mari yangu ndobva ndavasiya vakadaro baba yabva wabuda bva vaenda uyu Sara abva uya kuita kunge kundinyengetedza zvikanzi Fungai takuwanira rimwe basa but ismall family ndakati alright ngandiende chanandauda nandangoda sim card zvokuti basa rakawanda ishoma kwakaita sei hazvina basa but ndikuda communication nehama dzangu ndobva ndanzi mangwana gadzirira yanga yaend of July handiti zvikanzi gadzirira ndoda kuti uende kune another job pandagadzirira pandatoendeswa kune another job ndakutobuda nemabhegi angu zvikanga ndati mari yangu zvikanzi mari yako tichapa sponsor wako enda tokutumira sponsor wako ndiye Jacqueline noti ningiri Jacqueline mumwe wamuarabu wemunyika imomo kwananda kuendeswa unoshanda ndobva ndasvika kumba kuye zvishoenga iri small family vanhu vaitondifarira pasina kana problem chikafu ndaingunzitora ndaichengeta baba vachona vanga vasingafambi mbuya vachona vanga vasingaoni mbuya vaiva vaitori nelove yeye kuita kunge ndiri mwana wavo because ndaivaitira zvavanoda vakanditi ita chakati ndaingoita but kubika zvakangosiyana siyana mudzimba kuti vanoda chikafu chakaita sei mwana wacho nachibva auya bva nditi unobika so vandatopesera ndakutogona ndakati panapa havana problem ndofunga ndakaita 2 weeks vandati 2 weeks vandakomplaina kuti ndipei mari yangu ye2 weeks because mwedzi watopera uyu chindipei mari ye2 weeks zvikanzi hatikupe mari yako yezvinotokupa month end yaAugust vandanyarara ndationa kuti ndakaramba ndichienderera mberi ndogona kuitwa zvandakaitwa kupi kuya ndakagara zvangu ndofunga ya 3 weeks handimheno zvandaingunzwa so kakungoita wiki nangofuma ndichingoita zvinololo ndakati handisambogeza makiseni but ndakungogeza ndakageza ndofunga mapast 11 takanzwa government yedu yatinanga nchitaura kuti vachauya kuOman zvikanzi Fungai vakati vanhu vanokwanisa kutiza mugrupu umu tizai munzvimbo dzamuri kuti isusu tikuteere hazviti tinogona kutouraiwawo because mitemo yemunyika mavo isusu takaita zvekuuyawo saka anokwanisa kutiza ndatizi tichienda kucapital city yemuOman kuMuscat then hembe dzangu dzaigara dzakapfekwa ndiri kuda chienda ngotora mbegi ndovhara ndodzorera zvazvakaita vachitondimanikidza kuti isa zvinhu zvako muodropi ndobva ndati ndichiri ndakaneta ndichizorongedza vanhu vakangofuma vasisipo musi iyoyo vakaenda kunovhizita kwasara baba sekuru ava vaizvirwarira nemakumbo ndakanyatsovabikira lunch yavo inini kuti ndichadya manje hachichapindi because ndatoudzwa kare kuti tizai handiti vandavaisira chikafu chavo vandatosuka vandatoisa uko vandavasiya vakaita sei vakatogara havo mulounge ini ndaenda kumain road kunotsvaga taxi ndingaiwane ndodzoka kumba ndodzokera futi ndofunga ndakaita 3 matrips rechi 3 nandakutobiwa futi ipapo nemumwe murume zvanzi handi unondishandira ndinogona kupa 200 riyawo uya handi kumba kwangu chiti akutonditandanisa nemotikari ndibva ndapinda nemusango because pane kasango ndichingoti bude musango emunyemba ndaona taxi ndakamhanya pandanotaura nataxi driver zvikanzi class finish a contract ndikati yes class zvikanzi okay give me a 2 minutes then ndiri kuya ikoko ndobva ndaenda kupi
kuningirikeni kumba kwekwe ndarongedza zvinhu zvangu ndiri mushure mekutorongedza ndikutoona kababa kakatogara kari kutonamatira zvinhu zvangu. I think kakaziva here kuti ndoda kutiza handizive kakutonamata kakabata zvinhu zvangu kachinamata nechiarabu. Mukomana uyo achibva auya vanhu ava vasati vauya vakawanda wanda bva vataura navo. Inini ndatofonera kare bhosi akandiunza pamba apa kuti inini amai vangu vafa kupi kuZimbabwe ndiri kuda kuenda kwaagent. Zvikanzi alright tichitaura nhamba idzi chitaura nani naagent. Inini mbva ndangu handina kutaura naagent. Taxi yakangoya sekuru vaiva zvikanzi aimusiya aendi vachireva inini mandangotora zvinhu zvangu mandaisa mumotikari bvataenda. Ndofunga tisati ndofunga tikaita 1 hour tichifamba then vanhu vari kumba kwekuya vakutanga kufona nchiignore vachifona vachiignore. Mukomana uya I think akangofunga kuti sezvo ndiri newe panext door ndatakura munhu uyu kuti ndisazopiwa mhosva akanditransfer kuna imwe taxi then iye bva adzoka kumba. Inini mbva ndatopfuurira ndofunga ndakaita 4.5 hours ndichitravela vachingofona ndisingadaire vachingofona ndisingadaire kusvikira ndazosvika ndapiwa location kunzi tiri kuenda munoenda pahotel yakati. Ndobva ndangoshandisa location ye bva ndatomuudza netaxi driver uye kuti pandiri kuenda ndeapa. Bva ndafonera namama bva vatobuda nemari yataxi driver because ndandisina kana mari. Bva vatopewa mari yavo negovernment yedu ine bva vatonibatsira kutakura mabhegi edu takutoenda muhotel. Ndo mamirira zvakaita. Masvika manje pahotel panoita ndakaona vasikana vakawanda. Pandakasvika imweni vanhu vanga vakuma 50 something. But vakatozowedzera manje kuwanda vanhu vachingotiza vachiuya vachitiza vachiuya. Saka patakasvika ipapo pahotel ipapo takabva havangasingade kuti vanyatsoziva kuti ndepapi chepo patiri kuenda. Bva tatransfer bva taendeswa pane another hotel. Ndobva zvanzi munhu wese ngabise sim card mufoni make because sim card iroro itracker yavo yekuti vanokwanisa kuziva kuti uri pakati. Bvisai moshandisa mawifi. Bva ndabvisa vaningirikeni sim card ndatori vega. Vamwe vaitorasa because havasina basa naro. Vataenda vatanotoenda mune hotel vanhu vairwara because funga kuti mahours 18 hours wakamira per day. Nguva yekurara iwewe 2 hours. Saka vanhu vaiita sei vairwara. Mese makaunzwa nana Jacqueline atenda here kana kuti aiwa maagent akasiyana siyana. Anditi ndobva tasvika paya takagara ndofunga dzinenge 3 weeks. Kusvika kuma 27 August 28 ndobva tazouya kuno kuZimbabwe. Muri ikoko maduties amaipiwa totodzokera pafirst family anga ari echi maiwacha maisuka maduties avanenge vachikupa everyday ndekuita sei? Uchimuka unotanga kuvabikira tii yavo handiti wapedza kuvabikira then woseta table kana pari panze endesa panze ungoendesawo panze then wapedza kubika zvanzi zvekuma 9 unofanira unge wadya iwewe because zvekuma 11 tinoita kuprepare lunch handiti kubika ini ndandisingagoni kubika chikafu chavo but zvimwewo ndandakwanisawo kubikawo. Taibika tese vachinditi tarisa zvandiri kuita. Chingwa ndaimbotadza ndovotondiratidza zvavanoita ndandakugonawo but kutanga kumuka kutsvaira panze wobika tii yavo wakutotanga kucleana wozopesera nekuwacha mamwe marooms unozomaklina kana after lunch zvekuma 5 kana watadza kupedza basa zvekumaximum unozopesera kuma 5 ndizvo ndaita. Muri yenyu Fungai yakakura sei yakaita kuti uzoona kuti amai sekutaura kwaita kuti amai ini ndaida kuti ndakauya kuno KuOman ndichitirega ndite basa remumba ndiko kwasa kukuchengetera vanhu vaida kuti uzochengeta
kumhuri kwenyu vakakura zvakaita sei? Kumhuri kwedu isusu takaberekwa tiri 8 but pa8 vasara i4 vakashayika. Amai vangu vanga vachigara nevana vesista yangu inini yakashaya, ndo vandaida kuchengeta amai nevana ava. Vana ava vanga vari 3. One wachona ari kwadhedhi vachona hatasino zvokumubatsirawo akambva angoendeswa kwadhedhi vakewo. Then ava 3 ndine ndanda kuona nezvavo namama. Izvezvi amai vangu vanorwara. Nawo havatogone kana kufamba, havatogone kana pavagara ipapo nongovaona vari ipapo. Vari kupa amai? Mama vari kumusha kuMondoro. Saka vari kuchengetwa nani izvozvo? Nawo vane kamwana kari grade 7. Mumwe wacho musikana akamitiswa ari grade 7. Ini ndisipo nditoriwo kubasa. Vandakutosongoona zvichinzi mwana ane nhumbu. Nezve ari kune basa atoshanda mumba. But inini ndatomuti ngaadzoke aende kunochengeta mwana wake. Ane mwana wake ane 1 year 5 months. Mwana uyu achiri kuda amai vake. Ende amai vake mudikiwo futi. Vanotodawo kudi kuchengetwa. Vana ava vatori namari yeschool fees. Kudzoka kwandakaita KuOman ndakadzoka ndisina mari. Vanoda kudya, vanoda kuenda kuchikoro, vanoda kupfeka. Pamusha pavari vanoda kubatsirwa kurima. Ndinomboenda kunovabatsira kurima. Ndakatorimawo vanhu vakashamisika kuti iyewo unopinda mumunda, but ndakatopindawo mumunda nekuti hakuna kwatinozonotenga chibage munda uripo. Ndakarima chibage kuMondoro ikoko. Mai vangu havana mari yekuendesa kana kunoonekwawo kunzi alright matablets eBP anoda kuchinjwa here, chii chiri kunyanya kuvasimbira, handina mari yacho. Une mhuri? Ndine vana 2. Vakura zvakaita sei? Vakura. Last born yangu yakatopedza form 4. Ndotomushairawo mari yekuti aende form 5. Wakatopasa? Okay. Saka amai vatiwo vari kumusha and vane chirwere cheBP zvakare. Pamwedzi kana kuti parubatsiro rwavangade takatasira nemari kuti at least vambokwanisa kutenga mapiritsi avo, ungataridza kuti ingave mari yakaita sei? Takarisa pane zveutano tisati zviri namagrosari nezvimwe zvisizvo. Pamwedzi pane zveutano $20 inokwana kutenga zvinhu zvavo pamwedzi zveBP. Asi iwewe hausikwanisa kuiwana? Handisi kukwanisa kuiwana. Handisi kuenda kubasa. Rubatsiro rwaungade Fungai kuti ukwanise kuchengeta vanin'ina vako nevana vako nderwei? Taona kuti rwendo rwokuOman sekuronga kwawanga wakaita harina kubudira saizvozvo. Chikonzero chakaita kuti uyu sumuke muno muZimbabwe uchienda kuOman unoshanda semusikana wemumba ndechekuti waida kuti uwane mari yekuti ubatsire mhuri yako. Rubatsiro rwaungade pari zvinhu izvi wamuno muZimbabwe nderwechi? Ndinodo kana mari yestart kana basa zvaro rekuti ndinokwanisawo kuenda ndichishandawo ndichibatsirwa amai vangu nemhuri iripo. Vanhu kana muchiti mari yestart unoda kuti ustate chii? Kustarta business. Ndozvandiri kutry kutaura kuti ndakawanawo mari yestart kustartawo business ndichitengesa-tengesawo kana basa ndokwanisa kuenda. Ringave business rei raungoda kuita Fungai? Notiza kuti kune mabhizinesi akawanda anogona kungoitwa nevanhu. Iwe raungati iri kana kuti ndoda kuita iri zvichienda nemari yandawana kana kuti ndoita iri zvichienda nemari yandinenge ndawana? Pari zvinezvi ndandine shwiro yekuti ndimboita zvemacosmetics. Ndakaona kuti zvinhu zviri nani kufanotengesa nowanawo zviri naniwo, kana kutengesawo kana mabhero chaiwo ndokwanisa kutengesa. Izvinezvi uri kurarama sei? Uri kuchengetwa nani kubva zvawakabva kuOman? Ezvinezvi ndogara nasisi wangu. Nasisi wako nemurume wavo? Aiwa, havana murume. But hapana chinhu chakaoma sekuchengetwa uri munhu mukuru. Hatisi zvedu sisi vari kukutadzira, asi tinongoziva kuti even iwewe haunyatsoфila comfortable. Kunoita kuti dai ndawanawo kana dhora ndaunzawo mumba kuti tibatsirane nasisi. Takatasa nezveutano hwako, nanzwa paipai uchiti wakarwara, dhokita ikoko akazokuti iappendix. Wakazombopadzoka kunoko wakatariswa here kuti uone kuti? Handina, because ndakatofunga kuti pamwe vakatadza kuita sei
kunyatsoona ndanzisatombonzwe kurwadziwa ndairwadziwa nechest nemusana ndisinganyatsogona kufamba zvakanaka zvese izvozvo ndakarapwa zvakanaka but chirwere ichi chazomuka futi apa tatobva kuhospital ndakambotraya kuenda koofeya zvikanzi unofanirwa kuenda kuna social worker okuita sei okupa amto but social worker ari kundiudza kuti nezvauri izvi hatibatsire vanhu vakadai kungokutarisa chete kungonditarisa kuti aminoti akaona hatibatsire vanhu vakadai tinobatsira vanhu vanotambura vari palast vasina kana chavainacho kwete nezvaukaita izvi. Saka vada kuti uende wakaita sei wakapfeka zvakaita sei ndakatomboti dai ndakaenda hangu ndakapfeka zvangu hembe dzekuOman inokwana mai vangu pamwe vangandionawo kuti aiwa zvishuwa munhu uyu ari panguva yakaoma and appendix iyoyo inondirwadza zvokuti ndogona kutadza kufamba especially nguva iyoyo yokuti kuri kunaya kune weather inondirwadza especially nezuro ndanga ndakutorwara zvimwe zvekuti ndakashaya kuti kana kusumuka ndisingakwanisi ende zvakutoaffecta maziso sometimes handitooni manheru handifambi handichatoona kuti ndiri kuenda kupi ndiende ngori mumba. Takatarisa pabudget yekuti tiende ukwanise kuenda kwadokta ungati pangadiwe mari ingango kuti at least wakuenda pastep 1 watariswa zvine zvechirwere ichi. Pasali Mugabe vakandiudza kuti 380 inokwana kubva kuoperation uchada kumboitwa scan yokutariswa kuti ndiwe here kana kuti haisiriyo then unokwanisa panoda kuti uitwe operation kana iri iyoyo and bed inobhadharwa uchada kuti ndisakadhi nezvimwewo zvamashonga but pa380 ndo zvandakaudzwa ndisingasanganisiri zvemaziso handina mbozvifunza hangu. Handiti toti pane mudzimai kana murume akatarisa pari zvinezvi ongotataura nezvemari yestati yauri kuda tatarisa nezvemari yamai iri kudiwa kuti vakwanise kutenga matablets avo eBP tatarisawo zvakare 380 iri kudiwa kuSly Mugabe kuti ukwanise kuenda kumurapa. Chimwe chii chauri ungade chekuti munhu akakutarisai zvinezvi akasununguka kukupa? Vana vechikoro, vana vasiri kuenda kuchikoro ndo vari kunyanyondirwadza kuti vana havadiki havasi kuenda kuchikoro ini handisi kukwanisa kuvaendesa kuchikoro zvoti even makasvika pamusha pana amai vangu handingakwanisi kukuudza inini but munongozvionera mega kuti kune vamwe vanhu zvawataura nezvandiri kuona panapa pamwe zvimwe waona zvishoma but nezvandaona pane mhuri yako zvakawanda handikwanisi handina chandinacho chekuti isingaiti kune nhamo handiti. Saka vana vatete magrade chi vane grade 6 magrade 6 ito mumwe wachona akadzokorodza uyo ane mwana uyu anofanira kudzokera kuchikoro dai ari form 1 kuzoti mwana wako zvakaroda kuti shuviro yako aende kuchikoro at least pamwe akadzidza vanokwanisa kuchengeta amai vake. Exactly. Handiti aiwa muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe nyaya ine vanhu zvadzifungai chavari kuda vari kudawo kuti upenyu hwavo huende pari nani havasi kutsvaga mari kana rubatsiro rwekuti vapfume asi kuti upenyu hwavo huende huri nani vakwanise kuchengeta amai vavo vari kumusha kumhondoro vari kurwarawo zvakare. Shuviro yavo ndeyekuti vanengina vavo vari kumusha vadzokere kuchikoro. Mumwe wacho akamitiswa ari grade 7 akaenda kunoshanda samaid asi vari kuti tidzoka kumba iwewe uende kuchikoro. Vane mwana wavo zvakare last born akapasawo form 4 ava neshuviro yekuti dai pawanikwa mari aenda kuform 5. Vantu handizoti makasununguka here kupa vanhu nhamba dzenyu kuti vanenge vachida kukubatsirai vabva vakufonerai direct kwamuri dzitaurei tinzwe. 078 0775 173 dzokererai futi 078 0775 173. Handiti mazvinzwira ndiyo phone number yevanhu Fungai vafonerei mutaure navo ipapo. Vamwe munogona kunge mine mawardrobe akazara hembe dzevana vadiki vana vakusvika kuma grade 6 grade 7
form 1 dzisisiri kupfekwa mazvinzwa mhuri iri kumhondoro. Vamwewo zvakare vanika extra sugar nemafuta kumhondoro hanzi kune nzara. Fungai achitaura kuti ndikakuudzai zvinonetsa asi nhamo iri pamba pavo inosiririsa. Nhamba vakupai, vafonerei mutaure navo. Kana muchinge matadza kuvabata zvichida nekuda kwemaoma networks, munogona kutifonera tosvitsa message kwavari, asi tinokurudzira kuti zvive nyore, zvive easy, vafonerei direct panhamba dzavo dzanyorwa apo. Ndakamirira Sly Media TV, tinoti building bridges.